Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chionekwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wanga wagara uri mugaro wepanapa, ndangokutenda nekuti sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right, nyaya ndokufamba nayo zvamanje manje, handina zvakawanda zvekutaura, ndoda kungokuratidzai video, mozvionera mega, moisa conclusion yenyu mega, motaura zvamunoda mucomment section. But nyaya huru ndeyekuti zviri kunzi aiwa akabirirwa. Saka toda kuti yaya atangidzwa nekuti uyu watiri kuti Dumpson uyu hatichamuda. Dumpson kune venyu vasingamuzive, anonzi kuda kwashe Dumpson wepa Epaton apa. Akamborova Zeko official last year muna March, I think, yeah, muna March. Ndo clip randoda ngokusira muchiona, zvamuchazotaura ndezvaizvo zvenyu izvozvo, but ndoda ngokuratidzaiwo clip iro mozvionera, motaurawo zvamunoda kutaura. Nasanzi kutaurisa ndakanyarara nekuti munyanyoti ndotaura stereki panapa, saka ndoda ngokusiyai, ndoda ngokuratidzai clip, kuratidzai clip chete zvipere. Amberi pasine mhandu asinadzo chokwadi ndisu takazvara Dumpson ende Dumpson taimuda zveshuwa hakuna itaura nezvaDumpson tichiwirirana ende paakapinda MP achinzi MP Shadwe takabiridzira ndisu takachiita chinhu chacho ende taiisa vana vaipinda 5 mwaivhota 10 umwe vamwe tichipa zvitupa chisiri chake ndozvatakaita. Ndosaka pari zvino takudedzera kuti ngaidzokorodzwe ite iyoyo yema-MP because takabiridzirana kuwina. Isu Dumpson hatichamudi pasinaye. pasinacho ngamondiziva ndiri gadgod raDumpson ndaivhura road kuti Dumpson akwanise kupinda nekubirira kwataita taibirira tiri pamwe chete. Asi nhasi uno ndazoona kutoti aiwa Dumpson chidhoma ichi chakatodhakwa bhosi chakutiendesa kusiriko. Saka inini hangu ndoti pasina nechidhoma, pasinacho chidhoma pasina Dumpson pasinaye ndinonzi baba D pasina mhandu pasinadzo chinonyepa ichi Pasine chidhoma pasinacho. ndinoitwa comrade Ethel Bondo, ndini vice chairman weyouth kuNyadzonya district. Inini nyaya yaDumpson inotondinzwisa hasha. Ndotonzwa kugumbuka nepamusana pekuti tisu vechidiki vanodzvinyirirwa, tisu vechidiki vanogara vachibirwa naDumpson. Hatione sevanhu, anongotiona sekunge ndisu vanhu vake vekushandisa. Anongotiona Dumpson nyaya yake is after vakadzi. Kana usina kudanana naye unachaunobata, unachaunoita. Amberi Pasine mhandu. Right, mazvionera mega. I'm not saying anything about this clip. I'm not commenting on this clip. I just brought this clip kwamuri kuti muzvionere mega, motaura zvamunoda, mofunga zvamunoda kufunga pamusoro peclip iri. Siya comment mucomment section, utaurawo mafungiro ako handitika, because ini ndikataura munozoti ndinonyeba. Saka rega ndingokusiyai mune the clip irorire handitika. And then ndine nyaya ndakambotaura kuti ndiri kuita clip rahosiya chipanga. Make sure kuti wagara une data. Nhasi ndoita sei ndiri kukuunzirai clip iroro manheru anhasi na8 o'clock. Tichange tichikurukura nyaya yani yahosiya chipanga kuti zviri kumbofamba sei, zvakamira sei, uye sei vachipanga vakazorambidzwa kuti vaimbe kugala vachinzi vanopikisa musangano handitika. Ivo varitaura kuti aiwa inini handiite politics dzevanhu, ndinoita politics dzechurch.
ma1 saka make sure na 8 o'clock uri panapa toita sei tosangana ipapo. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scene is bye for now. Ngatisangane mchi mu next video.